Vana zino irema. Makamboona kuti paupenyu kune vamwe vanhu vanonzi vana zino ireka. Vaya vaya vanonzi vana snake under the grass. Vatiri kurarama navo, vatiri kudya navo every day. Vanhu ivava very dangerous people. Vanhu ava vanouya mudhuze mako voita kunge vanokuda. Munhamo nematambudziko mese maunenge uchipinda, iwe unenge uchiti ndine munhu wandinoudza, unenge uchiti ndine munhu wandiri kusheya naye. Ende vanhu mai ndivo vanhu vanenge varipoka kukucomforta, vanhu ava vanenge varipo kukunyaradza, vanhu ava vanenge vakamira newe iwewe personally vachikuudza kuti don't worry, everything is gonna be okay. The same people ivava vana zino irema. Zvavanoita, uchipedza kutaura naye chinhu chaunenge uchiti isecret, chinhu chaunenge uchiti kwai chinhu changu, handiti anobva abuda oenda kunofafaidza, oenda kunospreada gospel. Woshaya kuti zvinhu zvangu zvakabuda nani, woshaya kuti ndiani kwari kufamba achitaura zvinhu zvandakaudza maybe certain people pankani ndiani. Ukatonetsana nevamwe vanhu vasina chavakataura, ungatonetsana nevamwe vanhu vasina chavakaita. Vana zinenyoka vavaripo, vanotonetsana newe zvekutodaro. Vana zino irema ava varipo. So guys, ngatingwarirei vanhu vatiri kuti vana zino irema ava. Timu irori iri zvarinoita, rinogona kutokunyeya, kukunyeya zvekutokupedza kumasure, kasi roya richikucomforta, roya rokunyeya zvokukunyeya futi, roya rokucomforta, roenda kuseri rinokupedza, roya rokucomforta, roya romira newe. Rinoita kuti ubuilde trust mavari, rinokucomforta zvokuti newe unobuilda trust kuti aiwa, panapa ndine munhu wangu, ndine timu rangu rinomira neni. Kandi timu iroro ndo riri kuparadza. Vadikani, ngatingwarirei vanhu vari padhuze nesu, ngationgororei vanhu vari mudhuze nesu, those people vanoclaima kuti vanotida. Ukaona timu rinoti timu rako rinouya every day richikuudza kuti hanzi ningi anga achiti zvakati, ningi anga achiti zvakati, kwanga kuchiitika zvakati, zita rako ranga achitaurwa pakati, timu iroro muringwarire, nokuti timu rinokuda munhu anenge uchiti ndewako chai chaiye. Munhu anenge achiti ndewako anofanira kumira newe ikoko. Munhu anenge uchiti ndewako chai chai hauye achikutaurira zvinhu zvinokubhowa, hauye achikutaurira zvinhu zvisina basa, hauyi achitaura zvinhu zvinokurwadzisa. Timu iroro uri muringwarire. Timu iri rinopretenda kuita kunge iro ndiro rakapenga, rine yese, ndo rine support yese, kandi ndo rinenge richifuchidzira moto uko, ndo rinenge richitodhiga newe nekufamba newe zvakasimba kumakona uko. Timu iroro muringwarire, mungwarire timu rakadaro. Ndo vazhinji vacho vatiri kurarama navo mazuva ano, ndo vazhinji vatiri kutarama. Guys, ngativei nekamwe kekunzvera. So ngationgororei timu rakatikomberedza, vanhu vari mudhuze nesu, vanhu vakatikomberedza ava. Ngatitarisei kuti zvakamira sei. Unenge uchiti ndiri kuudza mumwe wangu, unenge uchiti ndiri kutaurawo nemumwe wangu, vabi angu, haukuziva kuti vadi yako ava ndo vari kukuitira dhibhingirishi rese. Timu iroro, kana nemurume wako chero rinogona kutorara naye, because rine ka element of jealousy. So rine ka secret competition karinenge rinawo newe. So iwe usingazivi, rinenge richitorwa newe kabisira underground, iwe usingatozivi kuti ndo zviri kuitika. Saka ngwarirai timu iroro. Itimu rekuti rikasangana even nemurume wako kunze uko, kana tine boyfriend yako kunze uko, haritovhunduki kana kutya kuti rega tingoita zvatinoita panapa, because ari secretly in a competition with you, ari secretly, handika, jealous of you. Saka timu rakadaro rakawanda mukati mezvatiri kurarama umu. Ngatingwarirei timu iroro, guys. Timu rekuti rikaona murume womunhu achiita zvaanenge achiita uko, guys, hatidi kuswera tichinyepera, ngadzana nechokwadi. Varume vanomboita musikanzwa ava, varume vanaye musikanzwa apa, rinobva ramhanya roya roda kukudza kuti uri kuona zviri kuitika, zviri kudai, zvikadai, zvikadai. Timu iro robvapo futi roenda kunoita kunoshamwaridzana kana kuti negirlfriend yemuchinda wako, kana kuti negirlfriend yemurume wako, richirumira kwese. Woshaya kuti zvimwe zviri kubuda kugirlfriend yeboyfriend yako zviri kubuda nani. Timu rero rinenge richimhanya nekusaidi, richinojusa, rodzoka kuroya, rojusa kwauri, robva roenda kuroenda kunojusa futi uko. Tine timu ratiri kurarama naro rakadaro mukati meupenyu hwanhasi. Timu iroro ritori pakati pedu zvekutodaro. Ndo timu rakawanda. Kuda ngokuona une downfall, kuda ngokuona uri pasi, kungoda kukuona uchichema, asi richisekerera. Kana riri pamberi pako rinenge richisekerera, kana rinenge riri pamberi pako rinenge richiudza kuti all is well, kana riri pamberi pako rinenge richinti kucomforta. Ngatingwarirei timu iri, vadikani, ngatingwarirei timu iri zvekutodaro. Imi timu iri rinoita izvi, ana snake under the grass, regai tikutaurire chiti Mwari haasi blaz venyu, Mwari agari kudheni kwenyu. Zvinobuda chete. Vangani venyu vakaita zvinhu vachiti vari kudhiga mafriends avo, vachiti vari kuparadza hama dzavo dzepedyo, vakabudirira? One way or the other zvinobuda chete. Saka tati tegai tingokuudza, tingoudzana chokwadi chiripo, handika? Timu muripo. Hamushayikwe, nokuti zvinhu zvatiri kurarama izvi inyaya dzatinosangana nadzo mukati meupenyu everyday. Ndosaka vamwe takazosvidza kuti, inini hangu ndakazvidza kuti timu remudhuze nini handidi. Ngatisanganei kwatinosangana, toseka, tofara. Ngatisanganei patinosangana, tongotaurawo nyaya, todarika. Handina timu rekuti hanzi ndinokuudza zvakadzikadzika zvangu. Handina timu. Zviri nani ndikatoenda kunoconfida in a total stranger than kuita timu remudhuze rinenge richindiudza kuti all is well, iri richiziva kuti nemukati maro riri kuseka, nemukati maro riri kufarira, nemukati maro riri kupembera, roita kunge richanocelebrata kunotenga wine shampopo yekuti ricelebrate downfall yako, rekuti ricelebrate. Manje Mwari haagari kudheni kwenyu, timu. Mwari haasi Mwari wenyu ari one. Mwari ndewe munhu wese. Downfall muchaimirira kusvikira Jesu adonha. Hamufi makaiona downfall. Ndangoti guys ka, ngwarirai, ngwarirai mukufamba umu, mukugara umu, mukutamba umu, mukurarama umu. Kune timu rakadaro. Timu iri randiri kutaura nezvaro, kana wakateerera uri rimwe retimu rachona, chinja maitiro. Guqula izenzo, change your ways. Salute.